muri Zimbabwe avana Jacob Mafume vazobatwa manje kuti vari corrupt. Aiwa, muri Zimbabwe vachizonzi dzvino kuti vari kunzi sei varoda kutenga madesktop aiwa anodhura nemari yakawandisa inospenda mamillions kutenga 500 madesktop nemari inosvika kumamillion, asi kune mamwe atori cheap aritori affordable. Muri Zimbabwe aiwa zvinasi kuoneka kuti iri timu iri aiwa corruption yaro yazonyanya, vazonzi dzvi chaiko. Saka pina mashoko abona mzana ndokuzirebva subscribe wolike wotina on the bell icon utorabochana mabhitsi anokupa pano paZim News Live. Noti wopo uchibona unosvika chivhura hombe aiwa chivanyanyisa chiti the same people who helped opposition spokesperson Promise Mkwananzi with his corrupt council tenders are at it again, this time wanting to loot public funds, buying 500 computers for $4,000, that is 2 million in a city with cholera, in a city that can't remove rubbish. Mayor Mafume, why is your council protecting these people? Why are you not releasing the corrupt tender documents? By refusing to release the documents, your council is being complicity to the corrupt looting of the public funds. Muri Zimbabwe ndozvachitagwa naupo nyona chiti aiwa Mafume sochiregira vanhu vakadai so vachiluta public funds akadai so 2 million inotengwa 500 madesktop musiti ine vanhu vari kusakamba kukolera, vanhu vari kufa izvi nekolera, asanoti aiwa handitotenga madesktop. Muri Zimbabwe ndiwopo uchingoona tudze mafungiro inoti kudii pamusoro penyaya iyi. Ine mcomment section medu amusanga ndo subscriber kuleka notina on the bell icon. Tambochana mabhitsi anokupa pano paZim News Live.